Tinokutambirai kunhau dzomanhoko mabuja atauya anodzanyasi zuva rochimakumi mairi nosere mwedzi uno wachikumi. Tiri kuerenga mazuva ipapa asvika makumi mashanu nomatanhatu 56 pachirungu kuti tisvike zuva rosarudzo. Ipapa opo kare tikaititore mukana uno kukunyepai kuti tiri kutsvaka wese wakapinda kuti wakwikwidze musarudzo, wari nzvimbo yekwamutoko, wari kuda kuita ma-MP, wari kuda kuita makanzura, wese ngawagotibate. Tinokanyaya akatida kuita nawo. Mwonzora nyasi nyaya yawo yawanga wari kuti iwo mari dziri kubhadharisiwa kuti vanhu vagopinde musarudzo dzakawanditsa kwaiyabisiwa panyaya dzinopinda padare. Wari kuita kuvhiringidzika ipapa, pari kusaika kuzikana kuti chii chaizvo chiri kunyatsoitika. Tinoramba takandolinga kuti inenge ichipera sei. Dare romuSouth Africa, dare guru ikweyo, razopa mutongo waro panyaya iya yakaendesiwa neHelen Suzman Foundation kudareko kuti zvakareketiwa nogurukota ari muSouth Africa Aaron Motsoaledi zvokuti mapepa awanhu oZEP akureka kupuwa mamwe zviripo pamutemo. Dare rirabvuma rikati aiwa akaita mutsepwede zvaakareketazvo zvese zvaisiwa pasaiti kwai nyaya yacho ichaenderera mberi wachizombwa kuti zvichatekaidziwa sei. Rikaitirambe tichiti makorokoto nazvo. Tindori mune zvomatarezvi pokare watanhatu wakasungiwa wafana wayo zinasu ipapa nyasi watosvitsa mazuva makumi mana chaiwo wari mujere, hwii kutongiwa, hwii kuendesiwa kudare. Pakaita kunyangariwa wakomanaka hurumende idai yaita tuzvinhu izvozvi ndo zvaita kuti ana kasukuwere watadze kubenhuka kunyika, nokuti nguva yawaitonga wakabva waita kuita kutonga hopfene, kutonga nopfini, kutonga zvisingai zvokuti munhu wese anoita kuita kunyangariwa nazvo. Rekai tione kuti zvichaita sei ipapa, tikundoshira kuti wabuditsiwe izvezvi. Dare guruguru munyika nyasi panyaya iri kuhwisana wikinere Chivayo nokambani yoZPC rati mutongo tichapa banyasi, tichazokupai mutongo heno pamberipa. Tatomirira kuti tione kuti mutongo wacho wachazopa mutongo wakaita sei. Tinoramba takatoringa ipapo. Nguva ino yesarudzo hurumende inoreketa tusvini twakawanditsa. Kureketa kuno kwanyasi yagoti iyo ida kutoti anakadzitape wagoboyewo dzimba kwaichaita kuti pawaboyeke dzimba dzokugara dzinoita churu chibodzi dzaanakadzitape. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei wakomana. Nguva ino yesarudzo aiwa tinoita kungwirira idi manyautsamukamwa ega ega. Akamboita gurukota rinoringano zvinoitika kudunhu kuMidlands, Jason Machaya kwaiabudisiwa mujere manje kureketa kuno agara mwedzi yache inoita makumi matatu arimo abudisiwa. Vanhu vazhinji vari kuita kuzhamba nozviri kuitika kukambani yoZESA izvezvi magetsi paribe ari kuziva chaizvo kuti magetsi ari kumboita mari. Apa izvezvi ukada kuti utenge magetsiyo unoita kupinziwa mushishi. Wakomana rekai tione apa kwaizvezvi zvaakutonetsera kuti magetsi achiri kugara ba zvakanaka zviya zvaiita kare zviya kuti ukatenga mazana mairi chaiwo unogara mazuva akawanda uchisenzesa. Wendo huno kwaipapa akutoita kunge akuita kuchucha chaiko heno kuti zvirimbotekaira sei. Rekai tigona kuti zvinenge zvichiinda nokupi papa, tinenge tichikuramba tichindolinga tichigokunyepai. Kanzuru yoguta roBulawayo yagovhundutsa vazhinji papa iri kureketa kuti yakuda kuti imise basa wese wari mapurisa ayo kanzuru. Heno kuti zvichatekaira sei, nokuti kuri kunzi wari kuchema kuti zviri kudhura, asi pokare wagoreketayo kuti wari kuda kugonza kambani yaana mahobho kuti ndiyo igoite basa racho. Unobva watoona kuti pakanyangariwa ipapa. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Tikaringa hedu dzomutambo, chikwata chokiriketi pachiri kutamba zuva ramangwana chiri kufanira kuti chihwine mitambo miiri pamitatu yachiri kutamba. Rekai tione kuti zvinoita sei. Chikahwina miiri iyoyo aiwa tinobva tatoita kuenda chaiko kumitambo yopasi rese kuIndia.
ticharamba takaringa. Ipapa iri kutamba neOman, yotamba noSri Lanka, yogotamba noScotland. Rekai tione kuti zvinenge zvakadini, asi tirindoramba tichiti fambai vakomana fambai. Pokare watambi womutambo wenetball wagobuditsa izvezvi kuti vanhu vavo vari kuenda kumutambo uyo pasi rese kuCape Town Mbanani. Ipapa tina Felicitas Kwangwa, Clarice Kwaramba, Joyce Takaidza, Nalani Makunde, Tafadzwa Matura, Sharon Bwanali, Elizabeth Mushure, Progress Moyo, Shalin Mukusha, Beulah Shungwani, Niko Mzanenamo na Asa Zimusi. Rikaitiwa timakorokoto chirimba kuti wachaitatu zvino pawanoenda kuCape Town. Katiringe dziri kuitika pasi rese. Guta roDurban kureketa kuno riri kuita kuvhiringika nonyaya wemafashamo akaramba ari kundoita mvura yakaita kunaya zvokunaitsa zviya izvi zvokutoti izvezvizvi guta raana Pretoria kwai kurutonayawo zvisvino nomvurayo. Unobva waita kuzvisaya kuti wakomana zviri kumboidini. Mvura yakanaya ikweyo kwai inoita mamilimita anoita 150 muzuva ribodzi. Mobva matoona kuti pakaita kunyangariwa paribe kana hwizi. Dai yakaita hayo kunaya ichibva yaenda kopinda muna karibhamo. Tiri kufara kuziva kuti magetsi ticharamba tichipuwa akawanditsa. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda nokupi, asi tiri kushira kuti zvireke kugoenderera mberi zvakadando. Masojawo African Union kunyika yoSomalia kwaipapa abenhutsa nzvimbo dzomasoja mabhesi pachirungu 3 kuti aende kunyika yoSomalia achipa masoja ikweyo. Rekai titi makorokoto naizvozvo tichimba kuti zvichaita kuti zviite zviri nani. Kwai kuBurkina Faso kune masoja 39 akapfuriwa akapfa. Paribe ari kuziva kuti mbani agoita zvakadando, asi tiri kuti ngavazorore murugare. Pokare kureketa kuno ipapa kwai kuNigeria dzauru yakaenda kumabuda zuva kuda kutovhiringika izvezvi nonyaya yokusaikako chokudya. Rekai tione kuti vanenge vachizviita sei. Kwai vanhu vanotosvika zviuru 500 chaiyo 500,000 pachirungu wakatolingana nokusaikako chokudya izvezvi zvokutoti pakaita kunyangariwa, asi tiri kuramba tichindosvira kuti wagoboye chekudya. Tikaenda kuAmerica kwai kudunhu roArizona kwai mukuru weikweyo gavhuna ikweyo agoisa kamutemo kanorambidza kuti vanhu varikuda kuchinja kuita kubva kuvarume vachienda kuvakadzi nokubvawo kuvakadzi vachienda kuvarume wapuwe mushonga. Pakaita kunyangariwa, vamwe vachareta kurwadziwa nazvo izvozvi. Rekai tione kuti inenge ichipedziwa sei nyaya yacho, nokuti pakaita kunyangariwa kuAmericaku kuribe chisvinuidi. Rekai tirambe takaringa. Mukatikidzwa wanoita zvomutambo woragibhi wari kuita kufara izvezvi nokutoti wakabvumiwa nonyika yoFrance kuti wagozotengese hwahwa munhandare dzavanenge vachitambiradzo. Wanga waita kunetseka idi kuti kunenge kuribe doro. Hwomumango huu wanohuditsa wabi yedu, asi rekai tione kuti zvinenge zvichienda nokupi. Peno ndokuti zvitambike zviri nani nokutsigirika zviri nani. Rekai tirambe takaringa, tinenge tichizokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Kwanyasi mabuja taperera pano, isu ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.